wangu motikari yako yakanaka. Iwe pindawo. Iwe. Mayonawo. Wakagona. Wakagona. Especially ka silver color yako. Iwe. Wakachuza. Ndingozviita. Nakuti ndingozviita. Aiwa, zvinodiwa. Zviriko zvinotodiwa zvishu. Pidai. Uri kuno kufuti? Ndatoya kuzonaka bro yangu ndanzona Jimani. Akaita zvorowa mwana nemakorokoto. Ako ndanga ndatoingawo futi ndatozonoka. Aiwa makasimbisa kupata. Iripo panze pa downstairs. Ndatonoona futi manje ndinotosvika. Ndatonoona ndadzokera. Silver mena vakayapaka paseri pasa. Aiwa zvinodadisa. Apana chokufambisa easy. Ndikutambura kuti anchiita kwa mwana. Aiwa atafambisa aiwa. Regendi ndidongorere ndodzoka manje. Bora aiwa hapo unotoona chino. Aiwa. Aiwa, iwe wakazvigona iyo. Motikari chinhu chakakosha wangu. Kama une mota padheni. Aiwa, zvinhu zvese zvine zvakuendeka. Chashari yako ichiri nyowani ke. Naitotya kana kuibata mapenyera iri kuibva. Wait a minute. Kumanaka. Taura chokwadi asina mbrana zvadaisa. Ndo makuru chayo. Makarwisa ndokunonzi kuwa basa kushanda. Aiwa ndokushanda zveshuwa. Aiwa wakaita basa shamwari. Makuru chayo. Aiwa. Apa chiri chakamotokari. Ndaiona ngenibosvika kutoilet. Aiwa mukomana akarwisa. Azvitike aiwa akamira. Akosha takutomupindinga ko. Aiwa ndopinga zvachake. Aiwa ndona chokufambisa wangu. Pakaipa kagona. Chibhara ichocho zvamungatanzi ndiozoona. Oh my God! Ndoti uyozoonoka wangu. Nditobva kudheni chanditone manyavi ekuti ndida kutosvikopinda mota ndasvika paya sekuru. Iwe kunge zvimarata zvakabatanidzwa kunge munhu anga achida kugadzira hoke here pazvaramba. Zvakangononhonguwo zvimavhiri uko. Mavhiri acho akasiyana. Handidei chakatogona chakanwa angaite ungatonyorera vanhu vari kumusha ndine motikari une mota. Kana momba nadzo ero. Handifungi. Kana matongi yake. Nani akatotipa zvakaita aiwa. Ive kana imbwa yacho pamusha po hapana dai akateka imbwa dai akaita zvinani kana. Aigona kana kutopuwa dzikawanda akaimbwa. Imotikari. Manje uzuma. Pandasvika havha handidanzi pinda test drive. Muchaenda kupiko muchafira mahara. Oh my God! Ndikati mahwari unogombosara wakagara mutara ndiyakati misuniform akaifanira kutaura kuti akatenga ngoro chachakusara utsvaga mumbapo ndisingati kudaidzo kuti nditi mvesonge uyaone zvinhu zvandaona manje kuzodaro kana kuzodadadada kana umani hey iko kuzovhaira ndakatenga mota ndakatenga mari kwa hiyo mota ana uchinonga here kumarapi mukuti
Kuti aiwa moti yakanaka zveshuwa ndabvapo aiwa moti ndakunzwa izvo ngamuchitaura munodarirei naimi aiwa motikari iri bhona ndozvisimbisa amutaure mota yangu wangu moti yako yakanaka indawo muchiuya muchisi kuti ndakatenga mota zvakanaka aitengeki hapana munhu madhare mamuite ko munouya muchisi kutaura nezve mota yangu zvakadaro izvo pamwe makangaisa kunzwa no.